angagara achiuya gara akachiuya myself alright. Hey mna aenda kuchechi anongomuka akagulowa mana guloweri komuna rubva kuchechi kati uchibva kuchechi woda kunwaziya handi unofanira kuva chigulowa oda kuti afesile zvingakayo uchibva kuchechi ngamudizva kodhume vakagulowa so semuna rubva kuchechi. Pane vanhu here panapa muripo here yanhu Brenda Nzombe, how are you? Ailet Ndavandega, how are you? Lee Band, how are you? Eleni Maband, how are you? Sharon Chukukwa, yes, we say Wayne Munashe Masukira say my sister privilege Mutikani, we say Lee Banda, we say Febi Jakata Masukira say Menda Kuchichiri. Una yokugulowa semtendi una ikani face sisi mele muvura window kuno kuzoro bharani nikirira ndikutoita ndinopaka magozi inobva yaita overheating ora yaita overheating una ikani una ifesi yangu kugulowa semuna pa kunosonda so mtendi ai aya yanzi tumeboenda kuchechi ndaenda kuchechi nenda kuchechi amoni ndakaglowa nhasi ndine skin iri kunyasoonekera semunhu agamshira Jesu so nhasi azvibvira zvake kuchechi munopinda mukati tinotenda Angelica, how are you? Kuglowa semtendi amoni ndakaglowa semtendi aziva Jesu agamshira Jesu nhasi mutendi masukera sei maende here kuchechi kunge kuri sei kumachechi edu hazine dresi rako iro kwandi first day musadaro zvei munoda kuti ndive down mufanira kundikurudzira dresi kuita sei ku first day muchozoona kana ndajaira neitenga madresi akawanda toko uri sei manyama ndumepi hanzi masukira sei SIS MELLY na Joyce. Hello Joyce. Zima kunotya here. Anodya mangwana. Tikunodya mangwana tichita machallenge muchaona machallenge edu aya adzoka manje. Iwi ari kuona. Machallenge edu aya adzoka totanga mangwana muchaona teta kuita machallenge edu aya. Ani mumzo kuti dume big ndagoria pachikafu. Pane vanhu vakawanda ime mchingo support when you do me big because kunouya vanhu vanodla zvenyu zvekuti dhume anokundiwa mukazviona tariro muganyi how are you hanzi maswera sei SIS MELLY hanzi toni sisi vedu vakuru vada kuona hanzi mbutaura ine sisi vedu vakuru glow. Hello guys. What do you say guys? Hello guys. Hi guys. Hi Tenda usually say Muripoere guys to church. Thanks guys. Hanzi hello maybe more sema Shakira. All right. Ndava Morris. Hanzi rikufamba here business. Shoma SIS MELLY machira utengwe. Ari kuhere inbox. Hanzi kuchechi nasi dumebi. Amana munondibvunza here zve first day. Kumamirai kundibvunza. Ipo paya ndiri muchechi ndatombokaruka ndatoti ko black ndikazoti ndauya kuchechi rega ndimbomira zvokufunga black label. Imagine chii chakadaro mweya wanga watondibata nguva isiriyo. Ndatofunga kuti pana ndichiteerera shoko raMwari ndichimwa hangu black label ndinyasoteerera kavhangeri kanga kachirohwa zvisingaite nemunhu wacho anga achiparidza. Ndatoti pashota chekumwira ndichidzisira mashoko. Because ndiri kugulowa semutendi. Hanzi
Hanzi kwaverenga kunani efficiency SIS MELLY chazi ina ndakatara kumadziro hanzi fishi dzainaka here dzainaka kwai dzainaka here fishi SIS MELLY tigotengawo kwamakatenga hanzi dzainaka ani maona kuti vari havana kufa zviya zvatainzi nevanhu muchenjerai kuti munova Kings 1 verse 20 ndabata ndabata imi zvemavhesi muchandibvunzire chii aiwa kanda ndakavhara zvina ndakatawo mwana kwaye ndakavhara ndakadai so ko imimi zvose muri kuzvibata kupi muri kuzvibatawo kupi muri kuzvibata kupi izvozvozvo muri kuzviwanepi hanzi kg dambojoisa kg yada kuvhunzei so vanokufarira nemupanapa vachingoti SIS MELLY ndokujena hanzi kamupfekera ako ndachena handina kana dhirezi ipo paya ndakutotanga kuda kutotenga madhirezi ndakuda kutotangawo madhirezi kutenga so semunhu so akuenda kuchechi plus kuti semunhu akuenda kuchikoro guys ndakuendawo kuchikoro ndakazobata dofo wenyika ndakazomubata infact akazouya kuinbox ani maona ndikuudze zvimwe zvinhu zvamamusina kuziva nimbokuudzawo surprise yandikaitirwa nadofo renyika ndakuenda kutanga next week papapa ndakuenda kuchikoro NSAID then kana ndapedza 3 months dzangu dofo renyika atachandi zvose ndiye ari kubhadhara kuchikoro kwose mabhiuzi ose ndiye achanga achibhadhara kana hanzi kwa dzimwe nzendo taura ndasvika asi mazviziva kuti ndakuenda kuchikoro chechiashawe ichi hanzi ndimbomira bhishimanyama asi ndandisi bhishimanyama waida kumhoresa saka waningirira wani uchida kuti mhoresa wadonha waramba wani wadecline uchida kuti mhoresa wani asi thank you dofo renyika shuwa mutendeiwo shuwa zvimwe handichapedzisi zvimwe ndozotaura hanzi dzimwe nzendo taurai madzoko ndozotaura muchange muchingoona kuti dhimebi nai dhimebi akauya dofo renyika akauya kuinbox so mai manje ndatova hama yenyu so manje ndiri mbinga kainini ndiri mbinga mai manje ndotedzera kuti kg mbedle twakuisira mari umboendawo kumozambiki SIS MELLY maona hanzi mistake kani next time isaite mistake so ndabva kuchechi kudai so zvangu ndombotsvaga hangu kablack label zvangu ndombomwa 1 oro maviri ndicharambirwa kumwa hangu maviri nai handisungiwo pakadaro ndabva kuchechi ndombomwa hangu mablack label maviri ndakutonoona vana toko kuchando ava dzinenge dzava shamwari dzangu koti kutyei zvangu manyama kutyei mwari vari kungondikomborera vachingondikomborera so apo skin iri kunyanya kuglow skin manyama noshirita skin chete mukuzviona se skin ita kuglowa zvisingaiti mana mwari anenge achingotikomborera Miriam Changeta, how are you? Mama Bishu. Funa kuzizwira zvekuti chinonzi mabhishu. SKG uri right here. Yes. Kwa hiyo unenge uchiri wakarara uripi kwa wakarara? Kwa uchiri wakarara wani? Weekend nasa ndiwaenda kuchechi nasi. Nasa usiku. Weekend muri. Kwa unogara kupi? Ku Cape Town. SIS MELLY anoziva kwandogara. Zvaunenge uri kuchando futi ndoda mbinga dzakaita semika dzogara kuchando. Ndoda mbinga dzakaita semi futi zvaunenge uri kuchando futi uri mbinga futi kai. Ganda rako uri kuluka. Kuluka kudai so kulowa kudai so. Hanzi ndipurisi.
Hello, big. Hanzi yandikurore. nani? Ava usikuvaonera. Asiriwo murume wenyu here. Boyfriend ndokunoteya. Ndikasheya ndokuovateka. Kwai ndoda vane mazino egold. Ndoovateka kana ndikasheya. Saka mukuzvigona sei ikoko? Aiwa nhasi ndorara ndambotaura newe. Ndajaira kudena ndikati priveve. Kudena uri pamberi zvako kwete zvekutamba. Kukuda kani. I'm happy for you. Whatever is happening in your life, I'm happy for you. You deserve it. Uri munhu asina noise nemunhu. Uri munhu chero kanzwi unongweta iripo. Uri munhu wako weblack label rake nechashawo chako. Uchienda asi chashawo wakutosiya. Chashawo ndakutosiya. Semunhu ane foni yake so. Ndamunhu kwaye manje. Ndamunhu kwaye. Asi marasta manyama. Cheta kuti marasta manyama. Waiziya. Zviri kuonekwa here kuti ndabva kuchechi? Zviri kuonekwa here kuti ndabva kuchechi? Wakufamba nembinga. Skini iri kuglowa, uri kuzvionawo. Ende baba ini. And what does Mashao mean? SIS-MELLY haina baby. Vanonzwa mutauro wedu wepaFacebook chichakadaro chinenge ngozi. Vangazviziva kuti ski zvinorevei kuti banyama. Ona here, vakazvigona here. Kazorana. Uri seko dhume. Aiwe ndiri right zvangu. Vanhu vanokuda sina mari. Ndokuti shamwari. Pakabvesa mari paya uri kuzva kuti ana KG vachida takadaro. Wadya here shamwari. Asi shamwari haina kumwa kablack. Wanwa here shamwari. Kumwa tatomwa. Haisati yamwa shamwari yakuda kunomwa semunhu abva kuchechi so. Usamwene Sunday. Sunday ndio panotomwiwazvo. Ndio panotomwika kana ndakabvisa stress. Mmeri wapa foko here wakanyarara kuti si. Mmeri wari busy nekumberi. Tikutonetsana nenyaya yehuku dzavatenga apa ndikati ko festival yenyu moipangani apa. Ndio nyaya tiri kutonetsana ipapa patikubvira huku. Zvoda zvinhu. Kwakuzotongera pazvinhu zvatonga munhu atengera mhuri yavo wakutotongera ipapo. Ivatengera mhuri yavo. Imagine chii chakadaro inda kutoti ko inini mondipawo ngani. Imagine. Moresai guys, I love you. I love you. Waita basa. God bless you. Ndandaka ndi comment section ndikati ndikambouyawo pachena. Alright, iripo. Love you very much, KG. Tinokuda unodiwa zvisingaiti. Vanzi wadyera asi ndadya ndikutoenda kunodya. Imagine ndotanga kudya chindu. Handizivi semunhu abva kuchechi so pangeri richirimo mubrain. So ndinofanira kudya zvishoma nhasi. Kana ndava mberi. Mangwana ndipo panotanga kudya zvakawanda wanda. Hozi mangwana tiri kuita machallenge aya atanga ati maikumbira kuti chidzokai kana muite machallenge enyu. Takudzoka musystem toita machallenge amani chakungira. Ndio achakuda kuita futi animaona. So panenge pane vamwe vanenge vachidya inini mchingusapota wenyu dhumebwa majaira kuti ndisakundiwa munoona kuti mari ingoramba iri kwanani kuna dhumebi maziya mazvionaka ndozvatoda kuita izvozvo. Saka maindawo here kuchechi imi vanhu pano munenge vanzi watinamatirawo here dhume ndanamata tiresi zvisingaiti ndanamata ndikati nevaya vachiri kuramba vachitaura kuti bishu manyama mwari bhai mango wavhara muromo andiwaona. Ndaenda kuchechi Berlin. Ndaenda kuchechi ndo kwandiri kutobva tichitori mumota totoenda kumba so nditobva kuchechi. Aiwa nhasi ndanzwa kukomborera zvisingaiti. Hamuna kuenda kuchechi, muri kuregerei kuenda kuchechi? Endai kuchechi. Kuenda kuchechi unongokomborerwa so ndinokona kuti inini skini yangu nhasi ingoluka kubva panakati handichadi zvechibhishu ingotasirewo skini yangu kuti ita sei ikungoglowa so kuita skini manyama kungoluka so
zvikungoluka-luka zvikungoonekwa sokuti semukadzi wemumba sokuita wife material. Kana murume chaiwo anotouya anoda kundiroora ndakuchirooreka manje. Ko zvino ndo pandaakanuna manje. Ndo pandaakuchirooreka manje. Ndikuzvionawo se. Ngasedze kurooreka. Ko zvino ndakuchirooreka manje. Vanobvumirana nazvo vangani pano kuti ndakuchirooreka. Aiwa. Ndakuchirooreka izvozvo. Smelly muri sei naClarice Munemo. Aiwa handa kuchiroorera. Hanzi haudi kuisa makeup dia. Makeup handifariri. Makeup handikaisa makeup hameno kuti ndongonzwa kuti zvandaita zvisiri izvo. Ndoenda ndonobvisa makeup handina kuijaira zvisiri izvozvo. Handizivi kuti ndingakutsanangure ndichiri kudii. Makeup handakuijaira. Nandowaona kuda kwapamwe kufamba nekwenguva ndingazo Rachel TV hanzi Smelly muri sei naRachel. Makeup ndichatozoita kuda nekufamba kwenguva. Ndopandichapota ndichiisa iko zvino handichandoigona. Anowaona. So ndikunzwa vanhu vari kunditi ko wai usiri kuisa makeup. Aiwa makeup ndokunamata here guys. Nekadai so skin yangu yasikuluka-luka here iri kuluka-luka wani ndakaglowa here. Asi ndoda kutaura zvakadzikama semunhu abva kuchechiswa. Semunhu abva kuchechiswa unoshumira nhasi. Ndoda kutaura zvine unyoro-nyoro zvakatendeka mukati. Ndisaparadze miviri. Vhangeri rangu randaanzwa kuchechi nhasi. Ndoda kurara naro mangwana ndigomuka naro ndigorichengetedza mangwana. Alright. Ona dress raenda nemhepo. Dress racho raenda nemhepo. Asi zvinoita kumeka pawedding. Ndozvandataura wani ndikati manje ndakuchirooreka. Varume vakuchiuya manje ndakuchirooreka. Muchiona zvenyu surprise yekuti wedding yangu iriko muswakati. Madharisi ose ndio muri vaperekedzi. Ndomuri vaperekedzi. Wedding yangu ini inenge yakatopenga. Inenge yakatopenga zvikudaro. Zvokuramba muchingondibvunza bhesi raverenga kuchechi ndakuudzai. Munongoramba muchingondibvunza kuti kuchechi hanzi kudii. Nongoramba ndichingodzokorodza kuti kuchechi 20. 18 to 23. Uye taverenga. Nongoramba ndichingodzokorodza kuti kwai kuchechi kwanzi kudii. Timotose Smelly munoitwa ruka. Handisi palike ndori palike penda penda parangowaratidza. Luka-luka. Smelly agara nongoluka-luka shamwari. Kushata yedu asi kugeza togeza. Kugeza wede zvokunyebedzera. Zvokunyebedzera. True definition of friendship, no string attached. I'm just like you. People laugh at me because of my friends, but people just need love and no judgmental. But I mean, because my love. My wedding manyama alongside bridesmaid. This is not what my wedding manyama isusu muchaona vanhu vanenge vachiita kutoti panadhume so muchaona skin chiluka-luka muchaona ndudza kuti ndakazobata mbinga isingaiti. Ndoya nchikuudzai testimony ichava big testimony papapa semunhu asisaiti zvisina basa iko zvino ndikangokunzwai muchinditi zvimanyama takutotanga kukona ngokunzwai chete muchinditi bhishumanyama totokonana. Hamuna here rimwe zita ramungandipa atibvei totsvaga rimwe zita. Pari zvino ndomboti retired muchita muchijaira
svika mawana rimwe zita bhozi mwana muchindidaidza zita iroro ndakutodzokera kumasure. chaunopupura nemuromo wako power of a tongue. chaunopupura nemuromo wako chinoramba chingodzokera dzisekusi. Inonzi the power of a tongue. Oho. Simba rine simba. Saka uri right ndinoudza zita iroro. Ane maona. Ndinoudza kusviti achaoma nyama. Handichazvidi. Ini ndamutsvagai rimwe zita riri right because ndakuudzai kuti ndakuenda kuchikoro. Ya kana ukanesha dzikakuloketa guys, kana mwari vakakudekeza kuloketa zvinoitika wakarivara. So one of our own panapa mudhayari panapa akato arikubhadharira Jumedi yechabhadhara achatumira mari chokwadi tiri kupera kwemwedzi. She's paying for Jumedi school fees kuti aende kuchikoro aite zvekera zviya zvekuita vamwe paonline. Obva aiverenga ambowana nguva yekuverenga aite zvechikoro ichocho icho. Akapedza onyora English yake. Akapedza andisika agara nepasipoti yake obata nekikiri anotori akati anobhadhara zvese COS rekuti aende uko kunze uko kumutsvagira basa. Akati she will help you kusvikira amira nemakumba ake even kuUK kwacho. Saka we just pray nokuti mari iri kutouya next week. Saka that's a start yekuti aite kosi iyoyo. Unoona zvoita mwari kana vachinge vakuloketa, kana nyesha dzakuloketa dzinongokuloketa. Hazvina basa kuti wakadini, hazvina basa kuti vamwe vanokutarisira pasi. Kune vanhu vaitarisira musikana uyu pasi, anoona. Kune vanhu vaitomusvora, kune vanhu vaitoti hana basa iashawo risina kana nebasa rese anodiwa nani iyei. Kune vaitomusema tauri nemashawo izi anotibvisa klasi. Vaizviona vari veklasi. Kana nyesha dzakuloketa mwana havatarisi kuti uri pai, havatarisi kuti uri kubuda pai. Vanoshandisa vanhu vavo vari paground kuti iwewe wacho wakasvoreka iwewe usimudzwe. Hanzi vakatora dombo rakaraswa nemuvaki vakarita a pillar, a cornerstone of the house. Imba ikamira. Unoona. Ndikutorangarira vamwe vanhu muno Rustenburg munomu vachimuseka musikana vachimuseka chaiko kutomuseka. Ndakambokudza ingati vamwe vanhu vachindisira message kuti simeni vaiti maseko mashawa here mozvibvisa chimiro. Ndikati ivo vanobvisa chimiro ava ndivo vanotofarira singatoiti. Ndotomudakadaro because Jesu akauya kuzotsvaga vakarasika, haana kuuya kuzotsvaga vakatsvene. Imi vatsvene chigara inotsvene wenyu akatotsvaga ivo vana Jumedi. She'll be okay one day. I pray kuti munhu vakasendera message vari mucomment section so that muone the power of God zvinoita mwari. Anomona. Hey, munenge muchizvinuzva zvisinyatsafambira zvienderani. Ndikati hazvienderani nei. Kana zvienderani nemi nebrand rangu ndikati brand rangu represents everybody. I remember ndinawo machatsi wacho kukandrai muchatsi wayo. But nhasi munoona zvoita mwari. Mwari ndopaatosvika ndikatotaura ndega zvandikati mwari nezvaizogona one day munyadzisi Satani. Uyu mwana uyu asimuka waende pane chimwe chinani. Vaimuziva musiti vati taingomuziva but honai kwaave. Taive naye taimira naye asi iko zvino honai kwaave. Anoona taitomuseka but iko zvino honai kwaave. Ndo kwaave uko. Vanyatsokuona roko rwaMwari kuti Mwari havasarudze. Zvichida pamwe padanewo mucomment section utorimo umwe anonetsa nekusekwa, anzwa nekuchinyirwa, anzwa nekunzi hauna basa, wanzwa nekutarisirwa pasi, wanzwa nekugara uri muchimugodhi chako wega kuti handikwanisi kuendesa nhamo dzangu pane vamwe because ndinochinyirwa. MumaWhatsApp group emafamily umu mune mafamily dzinosvika dziri nani dzinoda kutonga mafamily group because ivo vane mari, nekuti unonzwa naivo because ivo vane mari. Ivo usina kana sendi vada tusumudze muromo wako uchitaura kunonzi ataura kuti kudiko hauna chinhu. What do you have to offer on the ground? What do you have to contribute? Hauna chekucontribute because unenge usina. Vamwe vari masituations avanenge vanawo right now not because vanoda vakachiza masituations iwayo, no, because of some circumstances, because of some situations. Munapesera una kuti ndopandasvika ndikandichingweta zviripo vana vacho ndinovapei zvicho chindomamirira zvakaita. Vatorimo mucomment section vakarejectwa, vakaraswa, vakarambwa, vakatorelabeliwa kunzi havana kana nebasa yacho rakafa. Anoona hana kana basa. But mira ndikudza kuti Mwari anotongokuda. Usatombo give up noti Mwari anokuda. And vavengi vako ivavo vachakuemba, they will envy one day. Vari kutaura zvakaipa pamusoro peupenyu hwako, vari kusuvira kuti vakonje vachita huna basa vachitaura zvakawanda pamusoro peupenyu hwako. One day vachakuonawo kumusorosoro usingasasvikiriki. Ivo vachida kusvika kwauri nokuti anenge achiti maiwe zvatakambotaura titi munhu hana basa, hana kana sendi, what does she have to offer? Vanenge vakushosha kwauri but vanenge usina basa navo. Unokuchida kuti vauyewo sehama dzako kana kuti vauyewo seshamwari dzako but ivo vachazvistricta vega. Hanimona nenyaya yemashoko ava vari kutaura iko zvinozvi. Hanimona. So mukangoziva kuti God is a God of transition. God can transition anybody. God is a God of transition. Vanochicha munhu pavafungira pavanoda. Hazvinei kuti vanhu vangashara kuti chiva musoro peupenyu hwako, hazvinei kuti vanhu vasenge kusvikira papi, hazvilimiti
blessing yamwari izvozvo. Blessing yamwari hairimitwe nekutaurwa kuti anzi wataurwa nevanhu kana wasekwa nevanhu. Dei kuseka kwaipera, dei kulimitwa kwaitwa, dei vamwe vanhu chokadika pasina kana gomborero. Dei kuchinzi izvozvo zvinotaurwa nevanhu zvinoita kuti Mwari varege kuropafadzaka. Ndofunga vamwe vedu chaiko nhasika ngadei hameno tisisina kana tangosaribhaka nevhudzi roga, makumbo akatopera ya, musana yakatopera ya, zvese zvakatopera. Asi Mwari havazvitarisi. Pari kusekwa ipapo, pari kutsvinyirwa ipapo, Mwari ndo pavanoda. Guys, munozviziva imi. Handisi kukuudzai chokwadi. Dei kutsvinyirwa, dei kutsvinyirwa, chaiko chakutsvinyirwa nevanhu vamwe vasingakuzivi, vachikutsvinyira chikuseka. Dei kwailimita, yaive iriyo limitation yaMwari. Dei tisina pekutangira. Vamwe dei takapera suku tinotsvinyirwa everyday. Tinodrowiwa mai mwana tigoiswa takachembedza tisati tasvika. Tigosekwa, tigotaurwa nevanhu asina anenge asatombokuzivi. Mwana unenge achikotaurawo zvaanoda pamusoro poupenyu hwako. Mwana anenge achimbokusekawo, neasinawo akafanana newe anenge achingotongokusekawo. Andimoona achiona zvanoda newe. Asi nokuti ndiMwari vakanaka, Mwari ndiMwari vane nyasha. Tinotesa chinhu chicho chitove nacho tishoti. Asi nokuti ndiMwari, Mwari havatarisi izvozvo, havadai naizvozvo. Mwari havajajiwi, havatongerwi nemunhu, havatongerwi nemunhu. Zvinongoendeka. Vachida vanenge vakatarisa kudai, zvinenge zvichingoendeka. Vachishuvira kufa kwako, vachishuvira downfall yako, zvinenge zvichingoendeka. Zvinenge zvichingoendeka. Thank you very much, Tenda ine 100 stars. Thank you. Saka ndati muzvizive vadikani ndozati asi Dhumebhega wanirwa nyasha. Urimowo mucomment section urikutodawo nyasha idzi. Urimowo mucomment section ushati Mwari ndirangarireiwo. Urimowo mucomment section urikutoemva kuti Dhumebhega akasvika sei paasvika. Deni handiri ininiwo. Mwari havana kukurasa. Mwari havakurasi. Mira zvakanaka, mira panzvimbo. Ukangoziva kuti Mwari havana kufanana nemunhu. Mwari havalimitwi. Mwari havaudzirwi zvokuita. Mwari havaudzirwi zvokutaura. Mwari havaseki munhu wavo. Mwari havatongeri chitororo. Ukangoziva izvozvo, unoziva kuti upenyu hwako huchaendeka mberi ende unobatsirika. The rejected stone, dombo rakaraswa nemuvengi. Chinhu rakaraswa nemuvaki. Muvengi aripo achitaura, vekumusha kwenyu vachitaura kuti uyu chero zvikaita sei gore rino anotokurubuka muaccident chete. Uyu chero zvikaita sei haafi akaroorwa. Uyu chero zvikaita sei haafi akaona chinhu akabata chinonzi mari ichauya ichichedza. Mari uri kuibata mudikani, uri kuishandira, but inenge ichichedza. Ngatori munhu ndikiri. Sorry guys, sorry. I'm not joy. I say life yanga isiri yangu chokwadi. This life was not for me. I'm not scared about it. This life is not for me. Wait for more. Wait for more. So I'm wallet mangu. From wallet mangu. And more. Saka nangoti ndikukuudzai masikati anhasi vadikani kuti musadisappointwe nevanhu, musatarisirwe pasi nevanhu, musabvuma kutarisirwa pasi nevanhu, nokuti munhu ana denga ana gena ranokwisa. Munhu anongori munhu akamirira kutaura. It's in our DNA kutaura vanhu. It's in our DNA kuseka vanhu. It's in our DNA kushora. Nepasingashoresi tinongoshora nokuti ndo zvatiri. Asi ndoda kungokuudzai kuti Mwari hava kutimi. Motamba naMwari uyu. Mukangosati Mwari vanokoparita seka. Ndativaone uri mukati. Munoziva chinonzi the deepest valley. The deepest valley. Nokuti unenge uri pasi pasi. Pasi pasi ina handichabudi panapa ndo mandichafira. Makambona munhu ari muvhali. Munhu anenge ari muvhali, guys, ari muvhali anenge achifunga kuti nothing is making sense. Anotofunga kuti hakuna chiedza chaanoona. Ari mumugodhi wake ega. Ekuti murume akatiza akaenda. Saka vana ava ndichavapei. Anenge ari mugodhi wake ega. Wokuti alright, panguva yezviri izvozvizvi ndiri single lady. Basa rapera. Ndotangira papi. Munhu ari mumugodhi wake ega. Like mazuva ano ari kuti right iko zvinezvi next month murungu wangu akati basa rapera. Andika tikadzingwa munokunze dai kumba. Handina pekunogara, handina pekunotangira. Hama dzinondisema, hama dzakandiramba, hama dzakamirira kunditsvinyira. Ndinotangira papi? Ndio kunenge uri mugodhi unenge uri wako wega, mugodhi wako wega kuti hausi kuona chiedza wokupedzisira, hakuna light kokupedzisira. Urikutongozvona uri munhu akatongogara ari muchisheu chake ega chokuti chero zvaita wakungoti chero zvaita right now, chero zvaita ndo mauri imomo mumugodhi mauri imomo dikani. Ndiri kutaura newe wakanditarisa mumugodhi mauri imomo. Ndira ndikudze Mwari vakamirira iwe. Mwari vari kutoona. Mwari vatoziva situation yako. Usafunga kuti Mwari makambona munhu anosvapa kuti inini handichanamati because Mwari havadzwi minamato yangu. Ndinonamata zvoita vamwe but Mwari havanditeereri. Mwari havatomboteereri zvachose. Ndaneta.
ndasvika pakuti imo muchiyashawo mune vanotoenda kunomira patachilaini every day but haatotengwi nokuti panenge pane zvinenge zvakatoitwa kutotarigwa mhiko nekunzi kuchiyashawo ikoko kuchiyashawo guys harisi basa mwari havatori chiyashawo ichi asi variko vanenge vakatoti chiyashawo ichi tida kunodhara kutira kaenda kwachadzoka everyday achingokunda asina kana chinhu hati mazviona variko vanhu angakatopikira zvakadaro asi mirai ndikudzei vadikani mumugodhi wourimo mowakatarisa uri mucomment section imomo mwari vanokubvisa mwari havana basa kuti wakaita sei mwari munoziva munhu asingatarise past yako munhu asingakujeje nebackground yako ndimwari dei isusu vanhu takapiwa simba rina mwari rekunzi yambutsa vanhu nokutaurai hapana munhu aiyambuka nokuti vanhu vanojeja nepast tinogona kungojeja nepast yemunhu tikada tichitaura kuti iwewe denga uri pindi nokuti iwe wakamboenda chakati iwewe handisi kuzokuropafadza because wakamboenda chakati iwewe hausi kuva naye handisi kuzopa mari nokuti wakamboenda chakati nokuti zviri matiri hatigoni kuregerera tiri vanhu vanenge varamba vakabatira kuzvinhu zvakare hatika tinoda kuona matenda ari mumaziso evamwe asi mumaziso meduwo mune mazidanda atori makagara nda kubviswa hatimaona asi mwari havana kufanana nesu manje mwari ndimwari vane nyasha mwari vanoda ipapo unoziva kuti the moment yaunongoti mwari nouya pamberi pouso hwenyu mwari ndiregerere ndakakutadzira God forgives God wipes away everything chaunenge wakaita havana kufanana nesu isu ndatisi vanhu vanogara background tiri kumashure kwenguva tiri kugara muna 2009 tiri kugara muna 1994 tiri kugara enomwanyisina zvako tirivo kuti akandibatira akandikanganisira nanhasi mamudikani ndikuudze you are limiting you are bringing limitations upon yourself uri kulimita blessing yamwari pamusoro pepenyu hwako nekuda kuti uri kugara muna 2020 uri kugara muna 2015 vamwe vakandirira mberi mwari varida kukubvisawo mudarkest valley yauri iyoyo but havakwanisi kubvisa nokuti wakabatirira munhu wakabatirira akati move on noupenyu mwari vari kumuropafadza every day nokuti iye namwari wake vakatogadzisana iye namwari wake vakatopedzerana iye namwari wake kaenda namwari wake kanorevesa iwe wakangobatirira kuzvinhu zvakare kuti handizofi ndakadai so handizofi ndakadai kune vachajaja musikana uyu ndivebhuyu vachamujaja nezvinhu zvakudhara kune vachaona machingoti ripipo raimbori hure raimbori hure raimbove hanti rakawanirwa nyasha hazvichaexist mwari vakamutarisa havaoni to maybe the ashawo mwari vanenge vachiona to maybe the newborn child wavo wakanditarisa umwe unongoti ndikuona meli wokumvengevenge God does not see meli wokumvengevenge God sees the new meli he sees the new heart God can transition everybody at any time any second vadikani mirai ndikudzei mwari vanokubvisa kana vakurangarira kana favor when the favor locates you when grace locates you hazvina basa kuti uri kwakiti yatota hazvina basa kuti uri kwabhutsi yamutanda mwari vanokuvinga ikoko God will come there and will show his mercy. God will come there and show the grace. Hands vanisa tape pamberi pevavengi vako. Munoti table inenge ichitaura ndeipi? Table inenge ichitaurwa moti ndeipi? Table inenge ichitaurwa ndiyoyo inenge ichitaura kunzi vavengi vachiseka. God comes and puts a table pamberi pako. Bible table pamberi pako kuti ndoda kuti udya pavavengi vasachiona. Ndoda kukusimuza uende kumberi vavengi vese vakatarisa. Nokuti ndo zvinoita Mwari. Mwari havasimuzi. Ndo zvinoita Mwari pakashoreka kubva nhasi ugare wakazviziva mudikani kuti ukashora vamwe uri kushora wakazvimira uri wega Mwari havatooni kushora Mwari havasi kutomboshora munhu iyeye Mwari vane chinangwa neunhu wauri kushora iyeye Mwari vane chekuita nemunhu wauri kushora iyeye ndiwe wega uri kushora wakazvimiririra ende pauri kushora umwe munhu uchiseka umwe munhu uchituka umwe munhu it will come back to you zvinodzoka kwauri ndo chokwadi chiripo it will come back to you nokuti Mwari vanopa umwe neumwe portion yake according to zvakaringana newe anokupa according to zvakaringana newe vamwe venyu ndakambokuzengera musati mapuwa motikari right now because Mwari vanotoona kuti ndikakupa motikari iyoyo imba yako inoparara because uchenge wakungokwidza vakadzi vakasiyana siyana hauchinangwa nemukadzi wako imba yako inoparara so God will decide kuti you know what asana shwangu yekuti uyu ndimupe motikari ndimublesse nemotikari kusvika akuziva kuti chinonzi respect himself chief vamwe venyu hamusati mapiwa certain things because Mwari vanotoziva kuti vakakupa uchapanduka uchaita mhuka zvinhu zvakawanda zvinenge zvava at stake so God is holding on to your blessings because of unhu hwako vadikani zvimwe zvinhu hazvidi Mwari kuti vadonhe apa vatiudzi zvinoda isu kuti tizvione here tizviudze tega kuti pati Mwari chaiyo Mwari vakambovinga vanhu vakaita sei dei Mwari vakavinga vatsvene pano pasi ndokutaurirai dei vatsvene handizivi kuti ingadei nyika yakamira sei but Mwari vakavinga vanhu vakafanana nesu vakavinga inini ndinombobuda mumwe musi ndichitaura zvamusingadi
vakavinga Jumebi the ashao aimira patachline apa vanhu vachimuona akauya kudza kuti ndiri ashao vedu we ndikuita kuchengeta vana Mwari vakatovinga munhu akafanana newaseko anonzi ane makuhwa uyu ane makuhwa uyu ane makuhwa aiti ndiye munhu wavari kutsvaga iyeye anonzi iri hariitirwa nezvarakaita iri zimuurai ndiye munhu wavari kuda iyeye havana kuvinga vatsvene nokuti kana uri mutsvene yogara une denga rako kudhara vakavinga vasina kuti tendeuke titege umambo hwaMwari tigotevera soko rake tigotevera tsoka dzake saka hesusi Briti muri sei saka zivai vadikani kuti when grace locates you Mwari havana basa nepauri havana basa nemukuku wauri kugara havana basa nemvura yawakanwa nezuro havana basa kuti wakadyasadza nechii nezuro havana basa kuti une mari yakaita saka kuti uri murombo zvakaita sei kana kuti uri kusekwa kana kuti uri pai hamakamboona here grace ichiloketa street kid hamusati mambozviona here inini grace dzamwari dzichinoloketa street kid murodhi achinotamba chipepa chaanonga kunosaina loto kuda kunzi akabata loto kana grace yakuloketa Mwari havana basa zvokuti wanga uri mustiti makore mangani wanga uchigara mustiti vanhu vachikusema vanokubvisa mumadhaka mumatope imomo mupigsta imomo mubasa bridge ipapo vokugezesa unoziva kuti ruoko rwaMwari rinoya nepakasiyana siyana ruoko rwaMwari rinoya nepakasiyana siyana let's be thankful for what we have panguva ini let's be thankful for the life that you are living mosati kumuka upray every day uchiona zuva vamwe vari kuchikundikana vari kumuka makuseni kusina zuva kuine rima life yake yapera riri rima achimuka makuseni kunenge riri rima iwe uri kumuka makuseni uri kuona chiedza tenda Mwari ngatimbomira kugunun'una kungoti bati Mwari zvamunoita so ngatimbotendai Mwari nokuti Mwari ava ndiMwari vane chinangwa noupenyu hwako nehwangu ende havakusiye forget about what people say about you siyana nekuti vanhu vanotaura chichi vanokutaura kuti mudiva musoro pako vari kuseka kuti kudii let them talk they will keep on talking and talking but vari mukutaura imomo vakamira pastage 1 vachikuona uchiropafadzwa uchisumuka uchienda ivo vachingotaura vakamira panzvimbo 1 ndozvinoita Mwari hanzi how did you meet maybe I don't know I know the things I what happened that day okay ndaipfuura mutauni ari pabasa pake patachline ndaingozvidarikira then ndofunga aindiziva ndobva ashedzera asi smelly ndobva ndatomira ndobva tindokumbirawo mari yesadza anomaona 50 rand ndobva ndatomira singamusindika akazvindo chakadinzi Jumebi ndine peji rangu ranzi Jumebi Zimbabwe but ndinodawo ndokumbirawo madzibaba namupa 50 rand ndobva ti ndoyogona cha zvemasikitsi handisi kuti mogona ndibatsira sei panyaya yemasikitsi anomaona ndikati peji racho rakamira sebva takakundudzwa ndikati don't worry about your page now because hauna munhu ari kupage kwacho chimbomira mafollowers auye achauya mafollowers handiti akatombouya still remember mwana wayo achiuya kwandiri the other time achiti pane socialite ranga ramuudza maupcoming ati angamuti Jumebi hande tinotukana here anzi ngatitukani amene munhu waida kutuka panguva iyoyo handimaona pane munhu waida kutuka panguva iyoyo chinzi ngatiite mafollowers akauya kwandiri ndikati Jumebi if you want me to help you I am not going to agree to that concept yako kuti ndanotuka vanhu vamunoda kutuka kuti muite mafollowers they will come patience dzinodiwa they will come at the kuchita zvakanaka kuita zvakanaka imomo vachakuda wakadaro be authentic be real andika content ndikati what do you do anti uda zvechiashayo you can bring in content zvezvinhu zvaunoziva kuti vanhu vakubvunza unogona kukwasa izvozvo zvechiashawo izvozvo ndo pakabva zvitopa zvokutukana nevanhu ndopakabva ngouya but honai zvaane time andika not very much time ndofunga kuma 5 months 6 months animona 5 months 6 months tikakanganise but ndikati siyana nezvepage mbokakana nezvepage kuda uchipinda uchididi but tichakura right now we're talking of how many followers do you have actually close to 10,000 animona tikati don't worry page yako chashandisa for now focus on building those followers then you start having your own content now that we are helping we are busy I'm busy helping you to change your life I don't think kuti nchada kuti aende page pake nenyaya yechiashawo ndida kuti aende page pake ka achino testify vanhu vachiona already munotoziva imi kuti Jumebi was the ashawo musisi but Jumebi wakatanga nepawave ndipo pachaitira basa rake zvachitengesa page chave kutengesa zvinhu zvake page chave page kuti anotaura kwaakabva achikudzai history yekwaakabva nepaanenge ari handisi mazvona saka pamunomona ari pana pamusafunga kuti kumushandisa tisi kumushandisa we are still building a following tiri kubuilda following yake kuti tisvike pacertain number yatiri kuda tasvika ipapo iye anenge apedza zvaanenge achiita then she will come achiencouragewo vamwe achitaurawo vamwe vakawanda vari muchiashawo inini asini ndotaura nevanhu pane padiaris ndine vana vangu vakawanda vari muchiashawo vakawandisa vari pano
but I'm a judge. I don't condone them and I don't judge them. Because I'm not God. I have my own flaws. Who am I to judge somebody else? And they are very few because they've never seen me judging anybody. But what I know is when grace locates them one day, it's going to be another testimony that will come here again and testify. So but she didn't know. She was at the wrong place. Achifunga kundokuchapa blessing, maybe one day nchasangana nemine kuti nchatora mari yakawanda hana kuzati kana wakutoda mwari wakushanyira uchatobva zvachose uchatobva panzvimbo ipapo vokubvisa ipapo vokuisa kune imwe nzvimbo uri Jona nenga kamedzwa nehovu akanzi uinde kutashishi kuniniva uko wonorudzigwa kutashishi uko anomaona ndo zvavanoita Jehovha wedenga sana ikangoudza mumwe munhu ari mucomment section nhasi kuti no matter what you are going through, no matter the problem that you are having, no matter what you are facing right now, don't worry about people, because people are here. Somebody is busy screenshotting. Somebody is busy screen recording because those are no gona. Those are no gona. How to own when you go to Chinjao? How do you corner up of a Zarakirichuya? How do you come to Tomari Bonipe or of a Zarango Switch for Chake Ia coming to screen recording so that we go and laugh. We give you all the blessings, but you go and laugh. But mukuseka imomo mwari vari kundisimudza from one glory to another. Iwo uchiseka uchangova kuscreen record vanhu ini ndichingova kusunga kuenda kumudenga uchangova kudya mafufu patebhu yamambo uchinonga mafufu isi tichidya chicken tiri kumusoro ikoko ndokuti ndo zvauri wakaramba kuchinja wakaramba transition in your life wakaona chinje nyika izvi ndo guys munoziva kuti nyika nekupera nekuzara kwakose pane painoguma pane pazvinoperesha. Social media checheyo guys kare kwaive negroup rakatongonetsa rainzi Mvenge rikaparara kwaive negroup before Mvenge kwaive negroup rainzi Makuwa group kune vakatanga social media mudhara ucheli tatisina mapage kana magroup panguva iyoyo taitovawo mafollowers kwaive nemapage magroup aiva group rainzi Makuwa rakanetsa nguva iyoyo kune vari panozvizivapo but hakusisina rakaparara kukaita magroup kwaive nezviro zvaifaya Keda rakanetsa group iroro but rakaparara anomaona saka iwewe uchasvika pakuparara uchingori munhu akada it comes and goes zvinouya zvichidarika kuchaita vana simeli vagona kwaive nanatete nanamai Chisamba panguva yavo takakura tichivaona isusu but iko zvino kwakazoiva natete Chiruda ndivavepo andimoona vachabva natete Chiruda kwosumukawo vamwe manje tichabva nasimeli kuri kusumukawo vamwe vana vachidiki vana Major Diaries vari kusumuka vana Lorraine Diaries vari kusumuka tiri kuvaona tichiona tiri kumatesi kune vakawanda vari kusimuka handika ndo zvino zvazvinoita paupenyu. Saka uchine nguva usafungidzire kuti social media icharamba iri zvairi mudikani inochinja at any given time and point. Gadzirisa life yako does not have to revolve around social media. Gadzirisa life yako akazvimirira kuita champion yekunzi ndine ghost account ini ndini ndinotuka ariko machampion kanopembedzwa kunzi ripi uya akabata nyaya dzakoso imbwa yakabata bhonzo chako mudikani zvinopera tinozviziva ichitakazviona ndochaka tichingotarisa zviri kudai zvinofuya zvichidarika. Rather you fight for your own blessings, rather fight for kuti Mwari ndiropafadzeiwo nguva ichiripo, Mwari ndiropafadzeiwo iko zvino panguva ino ndiyo ndiri kuda ropafadzo renyu Mwari, kwete kuzomirira zvinhu zvakupera utoti ndakatambisa nguva. Tinozvitaura guys, I always say it. Ini ndokupa example yangu ndokana ndichiona kuti kuMvenge ka good 4 years dzakawira mudrain, good 4 years dzakapinda mugomba panguva yaraipisa dei ndakaziva nguva iyoyo ndakashandisa zvinhu zvakanaka panguva iyoyo dei ndakatoita millionaire. Truth be told panguva iyoyo Mvenge yaraipisa because rakapisa zvechokwadi zveshuwa zvokutodaro dei ndakanga ndi Mwari ndakadzvera mweya waMwari ndakaziva panguva iyo Mwari vakandipunyira panguva iyoyo dei nditosipa dei ndiri kure, but I thought ndaifunga kuti hazviperi zvicharamba zvakadai zvichitorwadzisa vamwe vachichema zvakazongopera mbombombombombo. Ndakati rega Mwari vakabatira blessing rangu vakaribata Mwari havana kuregedza ndibvunzei kuti kuMvenge ndakaitei hapana. Instead I went there to create enemies. Instead of going there to create relationships, I was there to create enemies. And where did it lead me? Zero, nothing. Mudikani ndichitaura ndiri kutoita mistake yandakaita antika Mwari vakazoregedza blessing yangu yakazoregedzwa mushure mekunge ndati Mwari handichadi. God was waiting for that time and ndakati Mwari handichadi. Mwari, this is not healthy. Mwari, what is this worth it? Pandakati ndaregedza, God came. Pata kuvhurira
mablessings avo kudai, kuvhurira kudai, mablessings avo kudai. Panga pakasunga pakatanga kusunungurwa. Zvanga zvakaoma zvakatanga kuita nyore. Zvinhu ndakatanga kusangana neva. Hamene zvavanongoita saumwari ava. Amweni zvavanongoita Mwari. Believe me or not, but this is the honest truth. I'm telling you the truth. Changu inini, kwete cheumwe munhu. Mwari ndo zvavanoita. Ndakatambisa 4 years. Ndakaregedzwa panguva iyoyoka. Hamene chokwadi chichaura zvinhu. But Mwari vakanga vakabata uchiti hanzi ndakapenga. Nyika nekupenga kwako ikoko nechika. Kupenga mumeso evanhu. Ufuchiso sevanhu. Hatina gena kana denga kana blessing ratinogona kukupa. Tinogona kukupa miromo yedu tichikupembedza kuti Mwari vanyanya kutotinya mablessings ako tichikupembedza isu kana pane chinhu chaunotyisa pano pasi munhu mutyei. Nokuti isede kuti tinotobata Mwari vatiwandira nyasha. Asi zvisinei tichivatadzi tese. Nerimwe remazuva God will remember us. Tese. God will come and speak to us pachake. Mwari vachauya ivo votaura nesu. Nokuti pachedu hatinzwanani. Pachedu hatigoni kutsiurana. Pachedu hatigoni kuudzana. Saka Mwari zvikaramba vachasimudza dombo. Kutora dombo chaicho voritumba. Dombo roya kwatiri zotaura nesu. Tozonyadzobvuma kuti Mwari variko. Ende zvatinoita sometimes Mwari havashi. Anyway, mungondiregerera guys, ndasingwaijeka live yajimepi. Hamene kwayazoenda live. Ndani kwemunhu wenyu. Manzwisisa ka guys, atingotiwo amen amen madzwa. Zvanga zvitaurwa atingotiwo amen amen amen. Kuratidza kuti madzwawo zvataparidzirwa naSis Melly naye. Mazvinzwa eka. Hanzi kunyange kwauri kana nyasha zvakuda ekwana. Mazvinzwa eka. So kana ndiriseni ndirikunzwa kufara redu handizivi kuti ndoita zvekudiko. Handizivi kuti mufariro wacho uyu hai. Mufariro wacho wakawedzerwa chaiko chaiko. Ndakambota kurara ndichizvishunya kuti ndine here dhumepi, ndine here ndiriwo here dhumepi ndichazodai so ndigozodai so. Handaimbozvifungira wedu wedu. Kwete zvinzwa nasati ndikusadza here nhaye vedu we. Aiwa titori pasadza takatomirira chikafu chedu. Ndondiwari tinoda kutodla muchiona kudla hatiregi. Black label hatiregi kumwa zvedu kutsidugura kuti study. Takutodla garai muri papo muchotoona da kutodla. Nhasi wanga wasina kuenda kuchechi mapiwa mbaridzo yakasimba yakanaka chaizvo ndikugumwa mani. Skini yacho ndikungozviona ndo. Ndikasava neanondiudza kuti dhume bhurukwa kulowa ndiani angandiudza mangojaira kungonditi mhino. Nangu ndine mhino yangu dai ona. Mhino iyo iri kuenda kuchando iyi. Mhino inenge yakuchando vanhu vacho. Mhino inenge yakuchando mai manje. Guys, mungoziva dhume kuti ndiri wekufara handingozviziva. Tiri kufara nemi zvenyini tasemona. Kulowa chaiko chaiko. Hatomboziviwo kuti ndoita zvekudiko nemufaro wandinawo wakapetiwa kudai. Ndine mufaro wakapetiwa kasingagumi. Nhasi murume wangu kudai wakanaka kudai chichirodai. Murume wakanaka kudai. Kungodzidzira kudada. Kutanga pamangwana ndaidzidzira kutaura nechirungu choga choga. Because ndiri kuenda kuchirunga ndidzidzira kutaura nechirungu choga choga. Ndikutoda vaya vanodzidzisa English apa mupote muchiuya kuinbox muchindidzidzisawo English, ndidzidze English, ndinyore, ndipase English please. Ndikukumbirawo apa. Mouyawo muchindidzidzisa English apa. Maticha kawo mukati. Maticha ndoziva kuti akazara hashaiti mukati. Mouya mundidzidzisawo English. Ndonyora English yangu ndonyatsopasa zvakanaka. Hanzi zvaringana warangarirwa naJesu zvangu zvadi. Zvaringana haipapa haunyepi. Nyasi tiri kudya sipahla. Sipahla zviya toda kumbodya zvedu. Mumbonyatsohwa nemwoyo mongoziva kuti kana isi todla. Aiwa ndiri nani. But ini mazana ndichadlisi Melly ndo anodla. Musoro wakona kuti chiri kudubura woti kazi Melly. Ndinoda kuseri kwekamera Melly. Aiwa. Ndikati pakamera apa vanenge vachinyara. Pane ndiri kudubura zvisingaiti. Andakudza kuti mangwana ndiri pachallenge kunenge kwakatoipa guys.
achiziva kuti tiri kuitirwa kutanga nei machallenji acho. So imwe muchingosapota kuti ndiwe manyukunuka tiri zvatinenge tatangiwa nazvo kandowana mari ingoramba ichimbodzi peace of mind is 2 weeks dzawabva kudurban ukauya kwavatakumba une peace of mind okuzoti pandiri kuinda zvangu ndiri munyanza mumvura ndakananga zvangu paMozambique apa imi ndikuenda ka kuMozambique ko mbinga yangu yemabrazilian yakazodii brazilian yeione ndaida kundira mabrazilian ndesisime ndaiva ndinoistyle here paina ndakaistyle here pa apa ndibva ndaenda nayo kuMozambique ndakastyle anzokorova 2 fish handinambodzidla paya ndakadya 1 imwe fish yacho pepe pakanzi chikafu isakuseri chichi ndaitochengeta zvangu isisime ndatochengeta zvangu isisime irimo zoti kana ndichidya ipapo ndongopedza ipapo handichengeta handisengi ndinongopedza chekusenga ndechisengere zvangu ndoda kuMozambique guys ndiri mumvura imagine ndopedza zuva rose 8 hours ndiri mumvura ndichigotuwina so ungazodenji tirimo zvedu mumvura imomo titivasikana muri kuseka ndiri kutaura chokwadi kai ndikutaura chokwadi iri sime rakatozondipisa iri silva iri rakatozondipisa chaivo hanzi Mozambique marangariro zvisingaiti Mozambique marangariro zvisingaiti Mozambique tse ketiri kwesu tichionawo vanhu vekuMozambique totsvaga masinika manyama handiko kunobva masinika manyama bvutsi manyama kuMozambique mucheni manyama kuMozambique tistadi zvedu ngazodei zvedu hanzi mari kuenda kuMoza hanzi kudiwa 5.4 tongoti 5.5 ndio iri kudiwa kuenda asandana nemari guys ndiwedzereiwo hanzina wedzeraiwo kasisi venyu vedu asandana nemari wedzerai madha venyu please wedzerai madha venyu wedzerai madha hanzina sisimeli ndiwedzerereiwo kuenda kuMozambique wedzerai madha venyu ainde kuMoza tanga simeida kudza kuti kana ndatanga nyaya yangu imozora kumashure ingandamboti ningi kwemagosoyauri pane vanhu 164 usakatoti ndevakokose ndangozora venyu vanenge vari kumamiriyoni vanenge vari kuma1 point chakadaro ava ndevangu nhasa venyu vanenge vari kuma1 point chakadaro 1k nhasi ndevangu ndiri kutaura kuti ndiri kuenda kuMozambique mbinga dzangu ndoduchalunga ndeipi now we get to see you now nene mbinga yangu yaiya emawifi iripo here azikuziva kuti maybe akanaka kana neniwo ndiri kutozvionawo nhasi kuti sei ndakanaka kudai so handisi kuziva kuti chii chiri kuitika zvekutondinetsa kuti kunaka kuri koga uku kana kuti chiya ndakanaka zvishuwa ipapo handirambi emashanga wapiwa sando dzako gamuchira uchiri kurara muda kupiwa sando dzako ndikudzatenge emashanga yazozoti mevakanaka ivosanyetere hariwe nakano kuziva inge onyepera vanhu so Brian ndiri mawivhi ava kugadzirira uye ndoda kutomapfeka anasibanda urisei mawivhi angu aya handiri kuziva kuti makati ari kuuya maviri nditomada mbinga dzangu kana ndiri kuenda kuMozambique ndosarawo here vamwe vachienda kuona ndiri kukumbira zvine unyoro ndosarawo here vamwe vachifamba munyanza ndosara here mbinga dzangu apanawo here ada kundinzwira ndichingonakidza vamwe ndichingova
Ani mawawa kuti vari kuti asati aona chivaitireiwo vawane ivo vakawana weindozowanawo hangu chivaitireiwo kuti vawane ndoni hangu mugoti ndechimbonakidza vanhu hangu varimo imomo chero vakanditi tasodhumebhi ndeichingoti mazviwe takura mabhegi sechingo chakuda mabhegi mungaibhitisa tongono ndichingononga chero vanhu vakati dhumebhita chakati ndichingononga so ndiri kuti ndinga dzangu mundionewo ndiripo ndionewo shuwa ndiwanewo kuenda nevamwe ndauya ndakazvininipisa ndakatyoka chaiko nhasi ndakunamatirai so muchandisira here mari yekuenda ku chakafanana ndisi chakafanana matenga zvakawandisa mhanda kuzoti matenga zvakawandisa chakwana apa panenge paita kositakuwa chipechi chidiki ichi zvongofanana chipechi chako chihombe ichi anga achipa chirebiso chihombe chorai akasiyana masapatani unambosiyana akasiyana una inotomisa iyi haina ini inaiwanisa simeni maona kuti vanokaraka nyama yangu uwepowo zvakawanda mavaona anzi zvangu unai zvavo chita semunhu zvangu zvakasiyana papa guys zvasiyana naponyamakanapuwa zvakasiyana papa zvakasiyana ndakunamatira shamwari yangu ndakunamatira ndobvisa tambo smell wachionekwawo wachionekwa smell wachionekwa kuna akunda ndondacho nende kukara nanenzi kukara chinotsva chose chidiki ndatenga nemari yangu nanditse chose jombe ndatenga nemari yangu amana ndichatengawo previous zviri safe unozoda kutengera mabrazilian manyama kumozambique oyo wandikatoda mari yacho ndiri kutomboipemha pana munoa tengera sisi wangu mabrazilian manyama minga dzangu mundione danotengera sisi wangu mabrazilian manyama ngatubva uchichitawa nenzara isangoenda kuti makuseni sinambola tangoenda kuchechi makuseni sina kana mbodya kaisi atatowa neshara isu tatawa nenzara guys imi kwai vanhu vaende kuzimbabwe next month tinde kuzimbabwe chisiya spadlo vanepi kuzimbabwe zimbabwe handii nditaura tiwani bhesi makusha vari sei but mamwe edu vari kuenda vakawanda utori vangu kazadzakana kuchacho kuri yako ona primo hanzi tutori vakasadza kangu ndachangobva kuchechi good primo enda kuchechika hanza resenga itira kuti kana kuti nyaya dzokunosvikonobika haibudi ngatinde masipato iwaya kupani munozasi simeni nadhimeba vagoni kufamba sina ula kuda ndokufarira gazi but at the same time ndoda dumbu rangu ripere ndokumbirawo anondipa resipe yedumbu gazi asi sina zvokunzwa usale ndokumbirawo resipe yedumbu but usanudzozotika usale ana chibebi hode aripi ana chibebi hode but tinawo ayu anenge akuti kwazvoka heyo kana dzikasiyana chaji ndakamuona zvangu achiita kudhara paya achiita zvedhaiti yake kwai chiro kaya nepisa kake dzikangushayandibati anabebombo handitipewo dhaiti siri yekuti kwai usale ini chitofanira kuti kuma7 ndagara ndichiona zvangu muvhi kudai ne ndichitotsenga mapopcorn ndoindisale simelingana chichioni bvaonzara ndoanonditsiza kula asingambodli mupfumu asingambodli mupfunga ngatoriwo mwana kwayo zara fedisi
akazwa kusasa iguru soroka cheese kakavavera adiki afangoisa slice zesiri cheese ibega pesi ibega petu kanonaro iri kako zvifamba sei nasi muzvini handizva kungofanira mabhazi ndamburulei kwedzingi wotsopota sineni shuwa zvinoita here ndodakumadumbu ngatipedasa vanhu vatoya panapa panitabari vanhu vatobva kudzima dzakuzotengeka kuzorera masipakisai koma chips then I'll drink lots of water. All right, I would drink lots of water. It depends on the man. I would use as a pair of man. My manager, yeah, go. How can I go channel never ships opera? I'm going to say one little opera. There are no footies. I might do channel appear. It's talking to SIS MELLY alive. Then I would SIS MELLY have been alive. I'm not because for the guy say, right? But on the E and saka ichingwa andika lofure chingwa rochekwa nepakati kwete nepakati so nepakati straight so andika rochekwa kuti so robutsa 4 mapatsi rabutsa 4 mapatsi vobisa chepamusoro chachiya chepamusoro chachiya ndochavanozovhara kana vapedza kuisa chosara chiri chiganda chepasi chechingwa pachiganda chepasi chingwa ichi votenga kuisa acha inda vasina kuisa acha irimo voisa acha voisa poloni voisa ndiyamuti koloni kakuno kunonzi French voisa maviana voisa zai voisa cheese voisa begapeti yani mukuiona ishi zairi nebegapeti yani kuona voisa Russian She makazadza ndiro kudai. voisa Machitumbele nawo. newe zvawatopedza chikafu naidhumedhi adhumepi unodlavedi we kuti watopedza naiwe kana tisadambusana paapo Unomchikombele nachicha mamuti shoma tanga mura. ehe ndobhane chao ndizvozvo mazita akasiyana chete kana kana maguta munosoza ndimujova tiri palive here kujova tiri palive china kuda budai pazvimunozora pazvapo somesa Wadzova buta. kaiwa manotisiskambani ane mhondoro chaiyo wadopedza unomusiyira chimwe ipapapo Asikana. chambutochi Asi pane vana ndikudya semunhu mukuru. Anasandorongedzi ndonyara kurongedza. Nasi pane vana ndonyara kurongedza unozoti mama vaya kukara. Hai. spicious zviri sei hati maybe chigai watopedza izvozvi Yeah. wakutomadzimba ndovakutodhova muno kuti wapedza Mapedza. Ndakuda kutozoti ndikaburuka zvangu ndotombonotsvaga mariro matatu. Black label ndikutomwira tiri padhuze nepamba pangu nepangwasera. wapedza ndichiri kungototarika iye wapedza Angatopedza. Ndapedza. sumudza waona vanomusumudza sumudza plate waona wapedza Ndapedza. Ivo ngavakuratidza ndiro yatiri yakazara. Chavanga vachikomberena chii vachiti kwe chikafu. Havagoni kudya kwacho asanga vachiti ndoda zihombe. Wazopiwa hombe. Zvazodai izvi vakangozadza vanazvo. Ivo vacho vanga vachikomberena. Zviri fe here nhaye ndinoda kubvunza zviri fe. Zviri fe here vanga vachikomberena ndoda zihombe. Wazoti ndikati chirega ndivape pamwe vangazvipedzewo nhasi.
kupiko vachiri kungosadhara ingapedza ndakutoseredzera seredzera zvangu kondindadi Bula chimwe. Ah, Nochipedza. aiwa nhasi ndine ndamune vana samangwana vanhu vanga vagarisa vasingazivi maiti challenge ndakutoendiita kuti ndakarongedzera mutoisa chakati chikafu sachemangwana Ndokusotera ini chikafu chacho. kwemino ndiri kupinda muchallenge Ndikunda. Naye ndikapinda pachallenge ndozati ndinokundiwa. this time no ina Mr. D. Ina Mr. D. Mr. D. Asati auya achiri kugwasachi ari kujoka beki. Nakaenda kwekupedzisira kutenda hakuna spa. Ndikando. Chando chaenda kufanisi. Asi hakuna spa. Unogadzira zvisipataya. Vanhu vari kuchando. Sipatara hainetsi kugadzira mazwa. Achiriwo. Acha ndoyo yavanongoda kuti vatenge chete. Ndovavigirani. Hainetsi kugadzira manje sipatara. Sobvesa Kushanairi painezimwe. acha. Ndakabata. Handimbotenga yakawanda. 2 kg. Pakukwana. Muchigadzikapo. Atora. Acha. Ndovaitira zvemasipatara. Vachiti muda kuti muti atora ndingati vanogwa vachibwirana. Because asha munhu asina mbobvira akaidya nisati haitangire kujairika. Vanogona kutoiramba. Inonetsa hanzi kuti inonhuwisa atwa acho. Vanhu munoinde vasinganhuwi nemadhiro vanoita kuti tisaadzane acha. Iyo vasinganhuwi. Nema. Vanoshandisa kamaroloni. Ekuzimbabwe. Saka kuti ndasingashandisi horoloni. Kwedu kwasadza. Kupodhingi chinhu chimwe chacho chakuda kugara pauro. Ndiri kuzama kutarika wena sipakaita. Kuzvumwira hangu dzingiri kunaka. Ndanyazoziva kuti ndiri favorite lemon paste. Yandam. Nyaya maybe it's a lesson in my favorite corrective spirit and when that's not to come as we come. Jen. I have not. Hi, it's taking money. Hi. Clarice, my name. It's my son, say my voice. Yes, Sekai. Sekai. Sekai wasvika changopedza kudya waita munyama. Wadya here shamwari yangu. Isati udya isi. Wasvika changopedza kudya. Ende wambozviona here ndakagulowa nhasi. Ndakaenda kudya. Baya pakadzungusa. Kuzvibaya wena. Ndikuzvibaya. Ndakutoseredzera ini vamwe vachidya imagine chii chakadaro. Vamwe vachidya ini ndakutohwa kutoti dai ndikagara 5 minutes ndatovaneza. Wanonoka wasvika tatopedza kudya isi. Ndakutowashara. Ndaenda ngokuzvumba pamwe. Ndisinyara mune vana. Saka masoro kudini nyaya. Shamutinga. Topo farinha. Nyaya. Kusvika ndoiti movie. Yakadai simeni. Ndoigocha. Naenda kuchechi kukatsitsi. Ndiri kutobva kuchechi zvesu. Hausikona here kuti kana ndakagulowa zvekuratidza kuti ndiri kuchechi. Kubva kuchechi manonoka kusvika maona tichangopedza kuchechi. Ndanyimwa chikafu ufunge wari kuzvibhira hapo. Tenga hawo chikafu chavo kundinyima. Chii chakadaro ichocho naye munohwa sei?
Hati dasirani. Katodzwa kumusha. Kwenda sero ni Kare. Andigoni acha inona kabantu. Acha inona. Acha inona kasero sina. Ntomsa acha kusimeli. Na ndidira futa kuti bati acha bati inona kasero. Musha nakadzoka kare. Pane munhu ane miedzo pana anonzi Kelly guys arikura machingotidzoverera panapa ngogarakara arikunza umadzingi arina koko ari kumakoko basa rayo iri kufanira nefarira Kelly aitachitava kusemesa kujoajoaatengera mauni kuti ajori wakachena thank you but idiki ndanyara kuteti ada kutotenga zvakareba ndachinyara ndikati naye mwari koti chakadaro unoita ngeunoita muedzi esimelody urisei ukanoita ngoinoita muedzi kuchechi kuvana izvo vanenge vasingatoziviwo kuti rezi racho rakareba chairo hautorini inodhora yatorifara igumewo chechi dzemuna vana pekuedhisini yako unotora hwaunoda azini murusire Kelly kanzi yesina tete vevasikana akutisemesa pano hanzi mama hanjinyara umwangu chingoti wakomana chichikadaro ndatoenda ndikachidhuku kange kuvhara makumbo pandii ndakagara pasi pachero ndakavhara makumbo ndikati zvonyadzisa izvi kungonzi mai vakuru vakadai vanouya kuchechi vakashama tiri kuchechi nhazisai mwana natete vasikana naizvakwewo hava musimi haisitanamata takomboregwa nhasi usikanonokupowa nhasi kakawedzera kudaiso kukomboregwa saka mbinga dzangu mazviwere chichemo changu mazviwere asi hanzi nevaya vanogara kukaribha vaya vatitangai inini hanzi vaya vanogara kukaribha vaya vanogara kukaribha vatitangai inini hanzi unongozoenda nani kumozambiki kwacho inini uchindisiya so ndandati kutangaiyo zvino mbinga dzangu dziripo here apa namaona ndiri kungodawo mari yeaccommodation zvayo zvimwe zvose ndinosota hangu yeaccommodation zvimwe zvose ndosota hangu ndega hamana ndingasarirewo here ndigozongosarira wapa kudhebheni ndakaina andinatogoda kutaura zvamaicomfort nyaya nidzo ndakati tingatotanga zvino ndinoda kuindawo ndinamboitaura katichiimba dzemuno nedzechirungu nziyo dzacho kachimba dzemuno nedzechirungu ndo dzanga dzichiimbiwa so ndinongoda yeaccommodation mbinga dzangu kunyanya kwauriwo toko ndiwe mbinga yangu 1 koti kudzi mbinga yangu 2 kamu mbinga yangu 3 akazviparira toko and ai ifu hatisi kumuverenga ndovakuru hativaverengi mbokadaya hatisi kuvaverenga vari pasafe side hatisi kuvangira anzi wadi kupfeka trausi majini majini trausi ndangoti chechi hakudiwo majini trausi asikana ndangoti trausi top yakanaka jaketi ndoti maisi andinatochibhachi chakanaka netrausi rangu nechini ndachikwanisa kupfeka asi handina kuzvifunga ufungi next time ya ndichapfeka izvozvo ani maona mbinga dzangu mazviwere nachiverenga ndanchikuverengai mbinga dzangu nani dzaitanga ari mbinga dzangu dzikaita kanzatu ndaona ndatoenda nevamwe ina ndisi kugusara saka ndati ndikuudzei itai muchipindura muripo here mbinga dzangu muripo chingopindura yakainaiti tevasikana iwe pandodzoka kumozambiki ndenge ndagorowa kudarikidza ipapapa so ndichangogara ndichiuya ndichichema everyday
chikuudze kuti mbinga dzangu kusara here because musi 15 vanhu vanenge vachiinda asi wakapinda kusara mbinga dzako dzakati tokwakati siyaiwa tokauzachada kusara adakwa SIS mbinga dzangu ndo zvadzisingadi zvamunoita zvekuuya muchidai dzinozvipa manyemwe kuti aiwa hatidi kuzviwa zvamunodaro mbinga dzangu hadzizvidi zvidi mbinga dzangu toko uri kuzviwawo here zvikutaurwa pano wakanyarara here nasisikuzi sisikuku vachazviwa kana vamukanda ngosiyawo kuti vasviwe pavachamukira ipapo vachazviwa sisikuku mbinga yangu ndodawo kuendawo kumozambiki kuenda vamwe natoko uyu mazvinzwa nedzimwe mbinga dzangu dziripo ipapapa dzose dziri apa imbinga dzangu ndozviziva dzose hapana kana yasisimela dzedziriidzi mbinga dzangu dzozviziva ipapa 131 dzangu mbinga dzoga dzoga idzi Precious uri kuseka isaseke so SIS MELLY inoenda kumba ndoenda hangu kwangu ngati munoenda kakumba indoenda hangu kwangu ndomboseredzera SIS MELLY ngati mune ikuenda ndakatoka chero ndisandaiswa mativi unotatidza windows dzakakumasura saka tozotaura kuinbox mobisenda kuinbox ndobva ndadziona nekuti kuri kutonhorawo kuvakuta kunotonhora saka ndikawedzera matex kuti zvinenge zviri right hamuzvionewo kapfeka zvinodzi kwazvidirirewo Tauma chindachuka kuti sevi. Kwa kudya mara welcome Shakira kwara kula mara ndimeboda zvira vana kwarula hey yo ndawo ndakeli ndakeli keli dimezi ara zvira vana ndosati next time vana hatipari kufamba nawo tosiya vana asi zvashakira zviri just because wadapana pasafunga dawo sunobika yes to going to kuko aiwa anobika chikafu chemagero anobika aiwa saka nokuti alati basa tetela izvo zvimanje kuma 60 to wajara isiwa anobika late aiwa anobikira ini ndinokurati iwani ngunga Nigeria most messages. So ndida kuangwa lesona ndavo vatada kusvika ndombovata padomuka kuma 77 ndotsvaga zvinokisa handiri palive iyena anti andanobaenda kushechi kwaonhasi kwavo saka nanzoka manje mwa 5 6 mbadzi vanenge vatonipichera akabika zvakumba ndotsvaga muvhire kutonyazototanga kutogara pasi ndakatandavara ndichiona ndosvika ndombogisa unakudirwa dhiringi racho handina zvinditonyima dhiringi nangu nditingani mari yangu ndonyima dhiringi randasvitikira mari yangu ini ndoenda kutonyimigwa dhiringi racho kuti iye vachidlaiwa nai guys replay ndakudisa mari kuti patengwe dhiringi ndakutonyima dhiringi racho ini Pray my window, please. Mana ngana jwa ngaende pashe please. Kujwa zvakufana kusura hai? Nekuti Yehova vasekwa hai mama vaseka. Tomone news the mother. Ndaiona dzima dzachona kids. Jennifer Lopez. Ndakachiona. Wosatoisa Netflix. Haunoisa manje inodhura. Andine wifi net tinotenga explorer chitobva wacho zvatopera. Uko notigona simplify. Unopera. Anyway,
Go out. Go outside. Hi, sis. Fantastic. I'm going to That's my same lunch. I see. You don't get it. I'm going to check it. Você que sua música não I want to say kama mabura no nasiya here Nasiya. kusenga ndibwina nachimbiso unozasi ndajara kurongedza ini panotenga pasingasiwi zvimwewo ndatobhipa nechemukati kutaura chokwadi ndabhipa ipaya bp iripo izvizvi ndakatozara asi kwese ndagara pana ndakatukawa chinotaita simba yapera asi ni challenge yetu kwa kukawa washikai mutachisuka ini zvine mute tangunduruka nekanga njobe ndisina mbuyi wacho kawa apo zvo muno kapaya uchidai kumono pandosisagarapo ehe pandosisagota paya kana tinoenda nemwedza 2 yesu achisukwa mutoenda kumachallenge munatiitire kuti challenge amen sezvakadaro pamutoitira kubani kuitira panze kune kana kuti amba vengesangofiri panze pane space yakanaka avanhu vose vachionana nekuti amana hasi asi chero pafoni unoona Netflix unongodownloada apo hatichazviita hangu pafoni aiwa anofanira kugara mumba iko zvinezvi anogona kutenga chiexplorer chake andika ouya oconnected otobhadhara ane wifi kudhara saka uya anozviita asimba paya izve pasipanoda une wifi kudhara unongoda dhekodha otobhadhara pamwedzi rangu rodhekodha tisi hariti nani DST hariti hariti ani DSTV hariti ndishandisa foni manje ione TV chiwa watoshandisa foni pane kuti unyatsoona patv tenga chimwe chinhu futi ione rimwe DS ndomutenga mazona vanhu vachishandisi DSTV kana vachishandisi maDSTV iko zvinezvi ndiyana anoda DSTV kuona supersport kai cheti ini ndinaro ndakarisa kushure ndakarisa kubhawa nguva ndakarisa DSTV paya panotamba mabhora vanoonera imomo bhawa isu mumba umu tinoona Netflix sinetiona ndiziwe DSTV rinoshanda papi rinoshanda pane dhekodha rinenge rine Netflix kudaro saka iro ndakaisa kuti bedroom vangu ndinone DSTV asi rinenge chitora machannels kubva paexplorer pazasi asi nechitoonawo explorer iyoyo so guys sauna nice tatamba sauna mazvanasi love you tuonana ticharamba tichionana mangwana tiri tese tine challenge mendofunga wiki rose tichionana nezvatiri tichiita ani maoni nemuchimundisirewo munamato wekuti ndikunde machallenge aiunomudauna vazvere kuzvisinachirawo kuti saka mangwana mugare madudha kuye makabikei ndisabhedhara idla ako ndinokudzire challenge inobva munhu unokuya uri sezvauri uyu kuti maina mabhuta vapaitero titangai machallenge unonyazoziva akomana unozonoziva pane mari wodya hako imagine chii chakadaro apo ndendine varume ini ndiri wani mukadzi iwo kaisira kuti mukadzi imistake andibade vatambi rivire zuva rakanaka vakavasakana kumboti denha havagoni vanotomboda kumbosiya vataura zvavo azida wakafita kunge murume kunzi mukadzi imistake ishuwa here nhaini asi maiagilowa namurwai wazviwowasekawoga wazviona hazviiti shuwa so guys muve nezuva rakanaka tatandara taonana taenda asina kuenda kuchechi takuenda here futi kuchechi kwedu uya kunomwa hwawa
tetiri koko wawaiko vanezi waikanaka. Iswera bro. Bye. Love you.